It is the biggest and touching question yobvunzwa vakomana veThe Regime vachibvunzwa vachionekwa the state iri kuitika aiwa kumahospitals emuZimbabwe wakaita sana Mpilo nana Parirenyatwa. Kunoonekwa kwese mapictures amuri kuona video muchiona kuti aiwa mapatients vanotosvika pakurara pasi, muchiona kuti equipment yacho imwe itori nerust, hakuna mamachines ematreatment evarwere, but kunoonekwa kunzi aiwa vakomana aiwa vari muThe Regime vanoonekwa vachidisha out mota dzinoita ma-thousands nedzinoita ma-millions kune vanhu vanosapota The Regime. But when it comes to service provision kuma-citizens they neglect. Sana pena mashuka Mnangagwa panapa nevakomana Pachava TV nobva subscribe or like on the bell kuti mina pena pavo mamudanyira vachiti the biggest question is that why cars alone when our hospitals are in a sorry state? People are dying out there, no pills in major hospitals, but so much money is spent through cars by the so-called business men with no chivayo. We are in a mess that is hard to get out of. Vanoposta mapictures amuri kuona umo aiwa the nurse ari muclinic pamwechete the most luxurious vehicles ari kungodhishiwa asati akamboonekwa nevanhu munyika yeZimbabwe vakatotanga kutomazivira izvi kuti kuti nemota yakadai so. Panapa tiri kuona kuti vari kuyachivabvunza question kuti aiwa kana muchingoda kungodhisha vanhu motogara ambonobvunzi kuti aiwa anogaripi ndiani nemoto, uya ungotora mota enda aiwa unoona Victor. But when it comes aiwa kuti muise health care aiwa iri improved aiwa kuti inoonekwa kuti aiwa apa nyika iri kuzama kuisa maefforts kuseva ma-lives aiwa they neglect, vanotokangamwa vangatonorara varitori kune dzimwe nyika. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Nangu mesection medu, so subscribe or like, channel on the bell icon.